Saka inini pese pamunenda akawana munoasiya vana ndakamboenda navo nekufamba kuzotwaye kuchikoro kwakavaitira kuri vana vakataiwa mama kwatiri kwamugara nesu tichiya kuchikoro ndikati mwana magara anoita neni ndouraiwa nevakomweni pana chandinoda upenyu hwana hwenyu. Saka muchienda ikoko kunogara ikoko mutati vakaenda nevana isu vari 7 ndakamboenda navo mbavazodzoka vaigona kufamba mbavasara nevadiki bvawadzvoka wega nekuti kuchikoro kubva masara ne3 we10 newe2 newe2 yes newe7 ndeke 5 kani pane 5 pani pane 5 futi pakati zvamakadzoka wanga wakugara nani pamakamburi kwamamuri zvakaitika changamire wangu pandakatengesa fodya yangu inini ndobva ndatenga grosari rangu chikafu chese chakawanda mwana wangu yakabva atizirwa nemukadzi anauziva kuti akutora advantage yekuti asari achirarama nechikafu changu ndikamuudza muna tinorega mbonoshandira vana ndichitsvaga kwekurimira fodya kune huni ndodzoka ndiye akasara achigara nevana nemukadzi wake asi pasvondo pega pega ndaitopota ndichidzoka ndichiona chavasina chese ndichivapa asi anauziva kuti vakunyangura kuti vaone kudya mari dzangu dzandaenda kashanda ndi chikafu chamaiwapa maisenza ndiani ndini ndakashanda fodya yo ndandashanda fodya ndega kana munda mangu havaipinda kana kusakura havaita asi pavo ndakangotora mwoyo yekuti wanawa ndini ndakavasirwa ndobva ndangotaregai futi ndakatomboenda kumapurisa kumashure tichitanga kurima fodya ndobva ndanzaiva endatora piswod ndobva ndachita vanawa ndini kuti ndakagara navo kwe18 years asi hanaziva kuti ndiri kutozvikanganisira papi pandakadzoka kumapurisa manekuti nyaya dzadini dzapera saka pazvaingoitika ipapo ndairama ndikuti zvinhu zvichadini zvichadarika asi hanachoziva kuti kukura kwezvinhu wana maida kuti wana wanyarare here muchipinda nechikomba mubedroom yababa wavo kana kuti muchirara nechikomba sekutaura kwamaita imimi muchirara nechikomba pamusha pavo saka maida kuti wanyarare here ipapo hangu ndinobvuma ndakakanganisa asi kuti inini kubva pandakaita pamba ndakabva nekuda kutema nedeni nevana andozvatiri kubvunza kakuti maida kuti wanyarare here chikomba maita chikomba mufudzi wenyu anga ari mufudzi wenyu wemombe pamba ipapo baba wanyu murume wenyu afa hapana kana mwedzi kana miiri 3 days murume akufa akupinda mubedroom menyu mairara baba wavo zvese izvozvo vana vari kuzviona maida kuti paite rugare here pamusoro ichangani zvekuti 3 days vamenyika ini mai vangu ndochiti vakasara panhamo muno wangu vese vakaenda musovafutsira mukoma wavo mai vangu akagara mwedzi wana uripo vana vaivepo mai vangu vaivepo wakaenda here vana ngadi ndo waona chikomba chaakupinda mubedroom maida here kuti wanyarare mufudzi baba wavo wafa hapana mazuva paakupinda chikomba kana muri mimimi anganzi auraya baba wavo ndiani aiwa nguva yekurwara handii mukomana anga ane nguva futi aripo baba wafa nguva wanga waripo baba wafa iye mazuva 3 aakupinda mubedroom pemupesa apa pamumaiwanda wasingazvioni kuti muri kudanana baba wari wawari wapenyu chingagozorambika here kuti relationship yenyu relationship yenyu imimi hamungati muri kuchema 3 days nekuti muri kuchema ka 3 days kana mwedzi chaiyo muri pakuchema maatoona mafudza mombe akutorara akutorwa simbi patience murume wako uyu Vafa akarwara kwenguva yakadii munhu aingoita on off vakanga vaapendix vanguva kupareka saka vaingoti zvikatanga zvichingotanga maigara mese pese pawangwara ndini ndaigara naye uyu itai uyu akatanga kutokushandirai achiri mupenyu vasati vatomborwara achingofa achibva wadi waakurara naitai makatanga kurara naye mushure murume wenyu afa kwenguva yakadii ndofunga tangotanga
ndakatya muna January. Leba yakundikurira. Kwenguva yakadii laurai? Baba kuma 5-6 months. Even 5-6 months akupinda mubedroom nekuti vari kutaura kuti wati iwe wakatanga kuonekwa achipinda mubedroom after how many days? 3 days. After 3 days. Asi nai patience. Ngatidze mwana makatanga kuona itaya kupinda mubedroom after how many days? 3-4 days. Anga akupinda mumba mukaona akupfeka mbatya dzani? Asi nai patience ndinokubvunzawo. Iwe uri kuti itai uyu agara achikushandira kubva baba washirwa penyu achingokushandira muchiitsana zvamaiita foni yenyaya ipo baba yatokudireva vangaitorimwe mari futi. Iwe uri kuti iwewe makazo danana naitai anga achingoripo achingoita zvaaita zvaaita iwe ubva kuti leba yako ndikurira kubva wadanana naitai zvakachinjei zvaanga ari kubva kare achikushandirai nezvekuti ngekuti waurara naye leba yabva yareruka yakareruka pakuti iye ari mushando agara aripo mushando wavo. Zvakazoitika ndezvekuti tarimo takazokwanisa kutenga zvinhu tiri pamwe chete. Mushando wako kauyu anogozoona mari kupi mushando wako iwo? Ndakamupa fertilizer yekurima changamira. Paisandima pekutanga agreement anga akatenderana nemumwe. Aifanira kutangira mari pamwedzi. Saka akurwara achibva ati aiwa pamwe ndinozotadza kukupa chi. Saka ndichakupa ndima yekuti uite sei urimi ndopane fertilizer. Saka zvakaro avo vakabva kuSouth Vasina chaiva nacho. Ndopo akatanga kuyati tipei fertilizer takashanda nakadini. Yakashandwa nakadini. Ndikati fertilizer ndipeni ndakashanda ndega muri kuSouth Bay. Ndopo akatangira hondo dzese pane fertilizer. Mazuva ite fertilizer isusu muchitini masi. Zviro handiti iwo uri kutaura kuti panofa munhu vanhu vanotaura kuti pane ane zvikwereti here, pane ane chakati here. Wakataura here kuti aiwa tine chikwereti chaitai mushandi wedu asina mari yekudii yekutambira kwemwedzi yakati anga asingatambiri. Aiwa but zviro zvakagoyiwa ka musi wekugowa kanotaurwa nyaya yezvikwereti iwo zvakaitika kungotiwo semunhu wopamwendeni akabatikana ndaitana pamunamuzviza kuti munhu yaripo vachataurawo nyaya dzipi idzodzo asi havanokwanisa right. Waenda wakazoenda here kwavari kuti aiwa makakasika kuenda asi pamba pane problem yakati yatinaitai uyu mushandi uyu tomuita sei? Saka vanozobvuma sei kuti aiwa itai uyu iwewe wazenge baba wangazobvume sei kuti zvakozoitika mushure mechikwereti chaka chakunetsa? Aiwa wakaenda here kundowataura kuti tine problem yewana 7? Saka waigozoziya sei kuti pane problem kana usina kuwataura? Dai wanga wakaramwaka wangadai uri kuuya kuDare here kuti mukadzi wedu dai vari vanhu vakarama. Uri kuti chii kana uri kuti uri mukati mambo mukadzi uyu vatoswerera agapara mhosva yekutora chikomba kuuya nacho. Saka zvaakauya kunyangwe anga ari mushandi akachiwa mushandi ingawani mwana bamunini wake. Saka zvakadaro zvekuti wobvunza wanga usikachacheuki iwewe sezvawataurirwa nababa namambo. Mambo wakuyeuchidza kutoti waifanira kunge wakaenda kwavari kutoti wana havana chokudya. Saka wakaita udyire kutoti nechikomba imhosva yawakapara musha wakapisira. Saka zvotoreva kutoti aidha wakatopisira murume achipo asati atomboputika. Saka zvakawanda zvawakatoita zvinonga zvinoita uri nemhosva mukati memusha.
ukati hausi mumusha mavo utori mumusha mavo ngekuti murume newe muri nyama imwe chete. Saka zvinenge muri imwe chete newana ndo wanotosarapo, iwe ungatosumuke, wana ndo wanosara wako newe wawakaona waripo ndo warizweni. Ndo chokwadi ngekuti murume wako ane majaha wataura kuti akatoroora. Baba wavo wachiwemza iwewe vanoti ndiye mukadzi wangu. Iwewe wouya nemurume wako uye anotaura kuti chii kumukadzi wake. Anotaura kuti zvakaipa, asi akatsvaga munda iwo ndini nababa wavo kumasviko kwandakatosiyana vapa kumusha. Amai patakutaura hazvina basa kuti munda ndewako nemurume wako. Zveshuwa munda ndewako nemurume wako. As long as uri kuita tsika dzakanaka uri pamunda wako nemurume wako nemhuri yenyu. Kana murume wako afa hauchati munda wangu, woita zvaunoda pamunda ipapo pane vana. Kwete anoita zvandinoda, asi situation yakandirwadza. Isituation ipiko nekuti uyu mufudzi uyu anga aripo achishanda. Saka rimwe simba rawaida nderipi iro remufudzi uyu anga aripo ari musenzi wenyu. Kudanana naye zvazoda kuti zviite chii? Abotora nyaya yelabor nemanpower kana kutodanana naye wakangotomupedza futi mwemanpower. Ipapa munotaura imi wakatodanana baba vasati wafa nemukadzi anga akuita chihure murume ako nekuti murume ari kurwara. Ndo zviri kurwadza kurwadza wana manje kana kurohwa dai wakatofa. Even vari kusauzi shoko rinenge richienda kuti mai waakurara namafudza mombe. Shoko riri kuenda mai waakurara nechi? Imhosva, unoziva kuti imhosva here? Unoziva here kuti imhosva? Kupisira kwawakaita murume wako asati afa. Urara nemafudza mombe ake, waakurara naye mugumbezi rake. After how many weeks? Wakatorara naye before murume wako asati afa. Ndakaita nekusaziva. Right, hanzi iyo yekusvibisa musha aibvuma. Zvipfuyo hanzi kune mombe 2 dziripo. Normally zvipfuyo hazvichengetwi nevanhu. Hameno mapurisa akaita izvozvo kuti akapayo zvipfuyo zvinotorwa zvichienda kana ndakagara ne4 madzishe dzinoendeswa mumadzishe individual. Hameno mapurisa yakataura izvozvo kuti zviendeswe, otherwise zvinoendeswa kune madzishe masabhu. Vakanga vaona vakati pamwe dzamuzokurumidza kudziwana pota muchienda nadzo kana kudhibhi kana kupi kwese kwamune muchienda nadzo kuitira kuti munhu anokurumidza kana dziri dzemudhuze dzisati tadziendesa kuno munhu anokurumidza kuona mombe dza. Ane nguva yakadini minadzo? Ndane gore 5. Kachangamiri, ndiri kuona kuti pamutauro wavo vari kutaura mukati medare zviri nani kuti sekubvunzwa kwaitwa nemutongi ndiri kuona sokunge ivo mai avo vagona kuprodusa tsamba yavari kutaura inovabvumira kuti vange vachichengeta mombe idzodzo. Tsamba yavari kuti izvo inozikanwa nemapurisa kana rakapuwa nemapurisa, asi zvakuda kuchionekwa kuti zviri kubvunzwa namambo idere ravari kutaura, nekuti ipapapo panonetsa kuti tipaverify pasati paonekwa tsamba idzodzo dziri pamutemo. Ndotaura kuti zvipfuyo hanzi pane 2. 1 iyo yakatengeswa nekuti avo vari kutaura kuti dzakatinwa dziri 3 nedhongi. Dhongi rechitatu.
mombe idzi ndingati musi watadzwa Vasina handiti hama dzavavo dzaivako handiti nehama dzedu dzose takaonesana kubva kudanga pakataurwa kuti pane mombe 2 dzakauya dziri panapa asi dziri kuzikanwa muvhileji nekuti pamwe muridzi wadzo unogona kuuya achizodzitsvaka dziri kutozikanwa kuti dziri pamusha pachiwewete right. Pozoita mombe 1 yakasara iri pamba ipapo nedhongi randiri kutaura kuti zvose izvi zvakabudiranwa pachena, hama dzavo dziripo, isusu hama dzavo nesu tiripo, saka zvokuti vakatengesa kana kuita sei hatozvi ndo vari kutotikudza kuti vakazvitengesa vakatengesa. Rufu rwapera here kana kuti rufu rwapera tiri munana ndakatengesa muna October. Makaitengesa kupi? Kunonzi kwaRaisi. Zvekuti tikaenda inondoonekwa kuti inondoonekwa akandipa 10 rechimaki. Ndokanatora dhongi mana nditengesa kwamavhiri bari pamasabhu 5 rechimaki. Right. Saka iyo zvipfuyo tapedza, nimbatya tapedza. Right. Imimi moda kuti maiguru wenyu waite sei? isusu mudzimai akaenda kumurume akaita chiti ngaadzokere kumurume wake nokuti pamusha pedu apo patopabhawa kana mukasvika izvozvi izvi zvakwe zviri kuitwa pamusha pakuti hazvisina chimiro chakanaka nemudzimai iyoyo. Icho chikomba kaicho chikomba chodii tochipinda pachikomba chachikomba wabvuma kuti ndakadara nechikomba chikomba choripiswa ameno pamwe changamira ngatinzoiwo wazibhai pamwe chikomba wachikuchida pamwe warikuda kuenda kuchikomba kana kuti warikuda kudare kusundise chikomba pamwe iyo wangona kuti pamwe wato murume wavo kana kuti chikomba ndo angatotsanangurire dare. But ipo papo kuti kuda kana kusada vatovhuma kudhara kuti takadana vari kutaura kuti kuenda mberi zvato kune muridzi wemukadzi kusungisa chikomba. Mubvunzo wake uri vhadhi pamusoro inini hangu ini ndakasiyana nacho chaichiri chikomba changu haasi murume wangu. Chechipiri inini kwekuti ndiende nevana handi matine chipiri chii pavakatanga kuenda vakusiya vana vari kana ivo vachida kuti vanoda kuenda nevana kana vada kutisiyira vana sekusiya kwakamboita tingoripo ini ndinongova ndinavaroora chete musana navo pekutanga vaenda futi ndiwo rusara nevanina kuti vasare vavawane chikafu kuchikomba ikoko vakatosiya vari kuchikomba ikoko vatosiya vana nemukadzi vachigara ikoko. ndini ndaivatengeta nechikafu chese pamwiri ndini ndakatenga chikafu chesendandakaipapapo pamwiri nawe yakaita kuti mai havadzoke handiti mona ndakaudza tezvara kuti kuti hadza dzeni yaroorwa ndobva tezvara tichirega ndiunganidze mhuri yangu kana ndaiunganidza tochiona kuti zvinhu zvitondozvitora zvidzoke kumba kwenyu uye asara ari kupi kumba kwake kwaasarudza. Saka vazvinzwa manje ndobva vatiza tezvara vaya ndobva adzoka uizve ziya kuti saka inini nawe kutoti zvavo zvatozikanwa cherege ndimanye kumba kweuke ndidzokere kundogara manje vatakatoroorwa takura chii chamunoti chinhu changu kana propati angana mubhedha angu zvese zvaivepo aiwa mira iyo Efferson vaneneda ndiponda teerera patience teerera Efferson iwewe uchitarisa Efferson zviri nyore here kuti mai ava wasire mukadzi weuyo neudiki wavaina mwana ane 2 years 1 mwana 5 years 1 mwana 7 years 1 wamwe 2 ane 10 years wamwe 2 ane 12 years kuti wasire uyu wasiye musha wasadzoke pamusha woenda kuchikomba uchisiya twana twakadai utu zviri nyore here kana muti hamuchadi kuti wadzoke? inini
nhau yangu iri pakuti deno pandakambouya ndichizama kuti ndivavonesana nemudzimai wangu kuti bwezanasa ndaisa nawi kune vana baba vakuru kwandiri ndakazama kuuya naye nditi kumurumbiridza uona kamudzimai wakasirisa chide wambomira nokuti nguva inokwana yekuti ugosunungurwa tichizama kuonesana akazama kunge anzwisisa but ndichingobva akabva atotanga futi kuita saka ndikutomuona futi kuti munhu hatomiri vakauya ndikaudza kuti bhadhara mukomana mari yavakuda vakaishaya ndikati ndisire mari yemebhengi nditemese huni vakaishaya kana kuti vakandisira pazvinhu izvozvo ndakaudza kuti mubhadhara mari yake aiti vakakona kumubhadhara vakashaya nopimbawo kuti mhuri vakashaya nokudayo kuti mhuri macho mupi mhuri macho vanhu vakadzvawo kutotadza kuchengeta usogona kuchengeta ini ndiri ndaivachengeta vesa ndiri kuona kuti nyaya iripo zvedi yekukanganiswa kwamai avo, asi nyaya yavari kutaura ndeyechokwadi isina kupikiswa neava. Kana vangataura imwe mitauro yekuti vanga vasingachengetwi nekukura kwavo, sekutaura kuri kuita uyo mwana wavo ari mumashure ari kutaura kuti zvedi yeye ndiye akarohwa, asi pava pashaya pauviri hwavo pashaya kana mumwe chete akunyatsotaura kuti hongu takachengetwa, havachadi kuburitsa chokwadi, asi mai ava iye vachengeta. Ndimuri kuona, asi kukanganisa zvedu vakakanganisa ivo ngavachibuda pachena pane zvekutaurwa namai, nekuti vakatambudzikirawo vana ivavo kusvika vakure nhasi uno vange vachiroora. Ndo mumwe mutauro wandingambotaura. Kachangamira muonera ndikuita ndikuona sekunge mhosva ingagone kubata mai avo ndiye kuti wakapinza chikomba musha. Chikomba ndozofanira kunge chichibatwa chekuti mai ava wabve pamba nemhuri changamira ndikuona sekunge zvinogona kuzooma, asi chikomba iki ndachipenaraiza semaitira chakaita kupinda musha mechi nevana. Changamira ndinowirirana nezvitaura naRobert. Ndinogona kupamhidzira futi kuona kwangu Changamira, tinokupai zvese ndivi muchaongorora zveshuwa mai ava pamba apa vafanira kubva. Ndikuona kumba kwenyu kuminda mirefu zvanga zvakanaka baba vachiri vapenyu vachigara nemhuri dzavo, ava vatsvaga vatsvaga pekugara nemurume wavo waita vana vavo 7. Murume ani wamwe vana vakewo 7 avatora wese wagara pamwe chete nehama dzese vari pamwe chete. Ndisvike kwokupedzesera ndingamechidono kuona kwangu iro ratoti munda uyu utori wamai, zvese nemombe zvese ngezvamai, zvingatoite bedzi wamwe vana wababa wakawo anenge akura ngaandogare pake kuti parege kunze zvinhu zvababa vedu, zvinhu zvamukoma wangu, paite penyu kuti musare makasununguka, muchengete vana venyu wadika. Kufunga kwangu asati hatisi kuti ndizvo kutaura Changamira. Kuyeuka muno muchitidzidzisa mimi Changamira muchiti murume kana mukadzi akafirwa, next of kin mukadzi anosara achengeta mhuri. Asi kana airi shirikadzi chiri diki inokodzera kunororwa, inogona kusiya vana ivavo nezvese zviri pamusha papi ipapo, iyo yosimuka yoenda kunororwa, zvinhu zvese inosiya pamusha. Hazvigoni kuti atore chikomba achiunza mumusha mupi maanenge akarorwa imhosva. Saka mai ava kana vachiunza chikomba mumusha mune varume nemhuri imhosva. Asi kana paine mhuri dziripo dzakatoberekwa nababa nevana nedzimwe dzanga dziripo, mai kana vasisiripo vaenda kumurume, vana vandovaridziwe mumusha nezvinhu zvese zvakasiyana. Saka mai vataura kuti ndikupindira hangu imi muri kutaura. Saka mai vati zvedi ndakakanganisa kupinza chikomba pamba, asi ndadzoka pamba pangu. Wakanganisa. Vane kodzero kana vanobvuma wakanganisa kwavo, vane kodzero kana wakanganisa hapana munhu asikakanganisa. Kuti 7 pakuti go kuenda mutanga kuti 1 kunyengwa kutanga umwe.
ini hangu ndikuda kuti ndipikise kuti wanodzoka chikomba chodzoka futi avo wete wabanza mazuva wana avo uyu neuyu ndikuti tiri kuti wadzoka wachengetiwana zvirere chikomba chichamira here kuyeba achibvumidzwa uya pamba ipapo. Ndiri kuona kuti mutauro iwoyo wemambo panga pasvikwa pane mutauri pane mutongi ataura zvakanaka zvakarusirwa nedare nevamwe vedare pamusoro pemaitirwo azvingaitwa maererano nekubvuma kwaita mudzimai. Mudzimai abvuma sekutaura kuita mutongi haticharambi tichidzokera futi kuyakuya nekuti ukotabva pataurika mambo. Ndiri kuti dai dare rachienda mberi kuti rione kufananiza. Chanetsa pamushapa ndepa maya ndepa patience nawo yekuunza chikomba nyanyanya pamba uye murume wawo asati aputika ndo zviro zviri kurwadza mhuri iyo. Saka ndo mubvunzo watinoda kubvunza kuna patience kuti uchazoda kuunza here zvikomba zvako pamba apa nekuti uri kutaura kuti pamba ndepangu. Chikonzero zvakaita kuti unyanyode murume uchimuunza pamba pamusha apa zviro zvinorwadza kumhuri. Unozviziva here izvo? Wana wako vari kutaura kuti une wana wako wachiona iwe uchipinda mubedroom rababa wako nechikomba unozviona kuti zvinorwadza here? Zvinorwadza asi kuti Vasina ndasina chinochengetesa. Oti iye uyu chikomba chacho anga ari mushandi wako. Aitoenda kana kumaricho achitonoya nechibage chekuvachi. But ari mushandi wako iwewe. Saka chaizokonesa kuti chazochinjimuka ndechipi? Mushandi wako agara achishanda achigara achikushandira. Saka lebha yako yanga iripo. Chawazoda ilebha yekusvirwa extra lebha yawanga wachida ndeipi? Nekuti uyu mushandi uyu anga agara ari mushandi wako. Chazochinjinura chii? And plus kutaura furi kuti wewe ndakazviita ngekuti chekuita pasina zvinhu zvazvakahamero zvakaoma chikafu iye zvine zvauti uri kutaura pamberi pedera kuti hauchazviiti izvozvo futi chii chavo saka usati usazviita waane zvekuita. Right, ngatiende kuchikomba. Mazvinzwa chikomba itai. Itai ndo chikomba ndabvuma kuti chikomba ndakada naitai aizviziva akarara naye paMumba imomo. Saka awane kodzero yekuti waripirwe kukanganisirwa kwawakaitwa nekuti uchiri mukadzi wawo wachikumonita kunze kwekuti waakuti ndakubva pamusha. Anopupura izvozvo ndiani? Unogozviziva sei? Ngavapupure muno muDare. Vamuridze umbo hwekuti ndiroora kwavakaita ngavapupure vapambe pedare. Handizvo zvandaibvunza. Wakanga uri mukadzi here pakai? Tatu wanga wari mukadzi here? Saka wanga wari mukadzi kawe munhu. It means kuti murume wako anga achizikanwa handi kana zviri zvepfuma kuti haana kupedza pfuma wabereki wako kawanouya vachibvunza chii? Uno vachimangaro wako muda pfuma here kuna chiwewe ichi handizve haungati ndandiri mukadzi handisi mukadzi. Kana unga usiri mukadzi saka chibva apa ukapamusha pawo uri hure nekuti behaviour yako ndeyechihureka. Saka ndipo wakaunza uyu nekuti wakanga usina kubvisirwa pfuma. Saka unozvitaura sei? Ndatindakamuunza nekutambura kwandaita zvekuti mukanditi. But uri kutaura kuti handina kuroorwa handisi mukadzi. Handiro zvari kutaura. Saka najifiyeni ndinoti wanenge achitaura murume kuti mukadzi wangu kana uchikwanisa kundiroora undiroora kwete tangotaura kuti mukadzi wangu saka uibhoira wakaenda naro mushandi wako akabvisa pfuma here kwakwate
pamusoro abvisa pfuma chikomba ka chiwewe chii chako murume zvinhu zvawakutaura zvepfuma ndiwe kutezvara uda kuzvirodza mai yawakaachangamire ndofunga dare rapa nyaya yaitai ndichipuwa adresi yekuda kusunga itai iri joina nababa wacho itai handakumuona ndakaona nababa wacho so handizivi pakati powairi pemumhan'ari nayo mai yavo itai tanogara kupi. Right. Itai ari kupi? Kupi? Chikomba tungai. Ungakora pale itai ndo boyfriend yacho. Alright. Vanoziva kwaari. Right. Baba itai indaka pamusoro ichangamisi. Ini itai ndakapedzisira kuonana naye 2020. Haasati akutsika pamba pangu nanhasi. Kana ndizozive kuti dzimwana chawewe tekoko kwachena nditokuzivi handitowazivo pakuti akazenga azobva kwapita chandaiziva aigara pastendi yekwagwanyamwanya kuna mupfuwe kwapita kuna nasudhiri kuri kutaurwa ndokwandaiziva kwaaigara pamusha wacho akazobva kwakuya kwanazwewe heteya inini ndakabva kwandakabva nezuro ndichiinda kumba kwemukoma wangu ndakatosvika avamutaura kuti havazivi kuti ari kupi akatonzi akatoonekwa akatakura jenareta mumusoro achibva ndakufamba pemukomo asi vari kutaura kuti havazivi kuti ari kupi ivava handi munozoona vanotoziva izvi zvivari unogara pamba vakatosiya vana vakandorarako vakaswera vakararako nezuro pakafona kuti nachinachimasora ichangamirwa nezuro pakafona ndandanosamona hanzvadzi yangu samoni rakabatanzwa nehanzvadzi yangu hanzvadzi yangu anoshanda pairika akati ikono mangwana ndine vanhu vekubasa ndine maclines akawanda handikwanise kuenda nemitete ndokwandaende kumarodhi naukapeti ndandainamo mukasamoni randakabatanidzwa right. Mutemo wakachinja wakataura kuti izvozvizvi mubereki anotora nyaya yamhosva yemwana wake. Saka judgment yatichapa tinoipa kuna tichafa Patrick tichawana. Judgment yatichapa kuna tichawana tichawana ndiye achaenda kundotsvaga mwana wake tomupa nguva yekundotsvaga kana nguva iyoyo ikapfuura isina kubhadharwa zvinhu izvozvo zvinototorwa kwatichawana nekuti ndiye mubereki wechi anofanira kuti mwana wake ari kukonzera nyunga mushami wemumhuri yewanhu. Right. Anofanira kubvisa chii chikomba tisati aradzokere nyaya yapinda kudhara. Mombe nhatu vamwe munoti chii neyekudare izinoti chambira kunobvisa mombe mbiri nemombe imwe chete yekwamama. Kamangopa mombe idzi mbiri chikonzero ngechekuti imwe pane mombe yekusvibisa musha nemombe yekurara nemukadzi wemunhu. Musha usati anoziva kurwara kwaaita saka ndowaitsvana uyo achikutorwara saka indiwo mombe kuti dziite mbiri. Hapana chakaipa kuti unorwurirwa nemukadzi chikomba chichipinda murume anenge achitozviona nekuti haachagoni kutaura haachagoni kudii otokurumidza kuti atofe zvakoni pakadaro zvinhu zvinorwadza zvakaitwa namai avo. Madira avo varume akashamadza akashamadzika kudaro muvarume zvakadaro. Right. Imimi
iwe Patrick dare rinotaura kuti itai anofanira kuti abvise mombe 3, 2 ndo dzaachandoripira zvataurwa kuti yekusvibisa mumba nekurara nemukadzi wemunhu. Yechitatu kuna mambo yekusvibisa nekuti chiitiko ichi hatisa makuna aya hatisati tambozviona kuti murume afa haasati aputika mukadzi akutopinza chikomba chewa akutopinda nemumba nemunhu aishandira. Zvese izvozvo zviro zvinourayisa ropa. Saka tinokupa nguva, tovapa nguva yakadii kuti waone kuti waona itai aripe zvinhu izvi. Kana itai asina kuripa zvinhu izvo zvinozotorwa kuna baba wacho. Unopuhwa nguva yakadii? Kamambo kungovarerutsira kungatoite mwedzi ngekutoti uyu akandoonekwa achitakura wanotoziva paari kuti wasingaziwani mukadzi wacho anoziva paari. Saka mwedzi zvinofanira kubhadhara. Pamusoro yechangami kumudzi dzekusauya kudare kumukomana inini panyaya iyoyi kuti ndiende kunobata itai kwaari ikoko ini ikoko nditoona ngekwatokure nekuti inini kutoenda ikoko ine anondirwisa mabvira akata pamba pangu ine akatobva itosikudzira matemo kuti ndiwo akauraya mukoma wake akaita accident. Chotake chipiri ndechekuti uyu murume mukuru anga ane pfuma dzake nemusha wake kubva 2010 ari papicha kusvikira pari zvino. Idzi dzaakupara idzi angapariri inini nekuti inini ndangane nemadhindi mairi kana mumbembiri. Ndaichikumbirisawo kuti seizvozvi sekutaura kwamuri kuita kuti mwedzi umwe chete muri kundipa inini ndinochisimukawo here ndinokumbira kuti ndosumuka ndonemangara kumapurisa ndiwo anonotsvaka kwete ndiende kunotemwa. Ndikatemwa inini ndafire zvako ndo uchatsvaga nzira dzekuti udii wedza ukaenda kupi kumwedzi chako kumunuko kana ukaenda kumazi ukaenda kupi pasi pemvura zvako iwewe kuti ndio uchadii surungari mwana wako chete mwana wako iwewe mwana wako hanzi ane benzi nderake kudzana unodii opurudza ende ndo mutemo wakaiswa muno muZimbabwe kuti wabereki onai kuti vana wenyu wadie waite zviro zvakanaka. Imi wabereki kana wakazvara benzi unofa uchingodii uchichema naro benzi rako iroro. Munhu akazvara chii anotofa achitodii ndo zvaakapuwa. Saka izvozvo ndo zvatakupai kuti taakukupai mwedzi wekuti mundotsvagane naitai nekuona kuti maripira nyaya iyi. Kana maripira dare rodi ndizvozvo hatichaisi macharges ewo totongoti macharges akuenda mumombe idzodzo mbiri idzodzo zvamuchawana. Kana kwapera mwedzi musina kuripirwa munouya kudare rondotora mombe 2 idzodzo komba kwani kwaPatrick kuita kuti muripirwe. Saka wosimuka iwewe Patrick newe mukadzi wacho wosimuka kuti aiwa waakuripira kuna wakaita mumusha mewanhu mombe 3, 2 dzekuripira kunayo kune mhuri chiwewete nemombe 1 kuna mambo kuti chiitiko chawakaita ichi chinotoshamisa. Hatisati tambochiona chinoshamisa. Saka moona kuti aripa zvinhu izvozvo. Iwewe itai iboyfriend yako ende munoto nhasi izvozvo tobva apa totokona uchitondofona uchimufona kuti itai zvanzi zviya nyaya iyi yanzi yamira zvakati kwamambo. Asi dare raakutaura kuti usaunze chikomba pamusha pewanhu. Danana nezvikomba zvako kure kwemusha wechi hatikurambidzi nekuti mwiri ndowako. Usasvibise musha wewanhu. Tikaona kuti uri kuunza zvikomba
wakakundomhangara waine evidence yekuti uri kunza chikomba pamba ipapo taakukudzinga dare rinenge rakukwanisa kuti no uri kunodza musha wevanhu, fundikira unoite chihure chako kwaunoitira. Handiri uruzvinzwa? Enda undochenesawo musha wevanhu uremedzikedzwe. Murume wako ari pashi, izvozvi zvimwe wako uri kurwadzirwa nekuita kwako kwaari kuita. Mabhurengeti ake waakuradza chikomba, hembe dzake waakupfekedza zvikomba. Ungazvirambe hako, asi ndo zviri zvakaitika. Chikafu waakundobikira chikomba, zvese izvozvo. Saka pamusha pevanhu usaunze chikomba. Okay, ndoda patience pawakaona zvoda kuti mbudzi natudi pawakaona samoni wakafonera here tina chikaribo. Ndakaenda katofonera kuhindrimukweni anonzi anenga nenhamba dzirapa achitomudza kuti ndiri kubasa masa ndikwanise kuenda namakodza. Saka koti yamudaidza kusauya kukoti wondomutaura kuti akaenda kukoti nasani vanhu vanga vachienda navo angaine koti imwe ndiloya ndiloya ailegal. Saka akati maclients angu akawanda ndandisina kuseva, saka kana akafona it's okay. Akafona. Alright, it's okay. Kana akafona kuna Amai. Alright. Saka chisimukai ndo achiita zvinhu zvinonyadzisa hanzvadzi yako iri loya iwe. Zazuva ichiramba kuti inonyara nenhau. pazvinhu zvavanoti zviri musango ngazvibatsire vana varipo. Ndandiri kudisati tapedza ipapo mombe idzo mombe ngadzidzoke dziri nhatu. Dare unopa undodzora unotondoapa wondowadzorera mombe ngadzidzoke dziri nhatu. Majokisi nematravel zvese ngazvidzoke. Tinokupa weekend ino iyi. Hatirisi kutonga nyaya iyoyo yekubvisa meyo. Munondogara semagariro, munondogara magariro amaisa baba wavo varipo. Kana wazoita inzwa kana wazoita nyaya yaunoda kuita, makosi aripo kuti akuasist. Asi chakaitika ngechekuti mukuru akanga hatisi kutomboda kuinzwa nekuti haina kuuya pai. Kana uinayo unotozounza padare tokubatsira toona kuti right yakupinda kana kuenda kumakosi ekuaevicta. Makosi anenge achizondotaura izvo hatipi judgment yacho ndezvemakotsi. Kana kuti uchida kuuya kuno kana kumajor street kana kupi, you are free to do so. Iwo anewo line yavo yekuzvidefenda, kudefenda kwanenge wachiita. Saka idarira tisingabati panapa. Ngatisimukei.